Tichanga next week. Tichanga tichipa ma payouts a cheese. Sanga nisirani dovi. Nezimwe zvakadaro. Kwese kuma growth points. Nepasirese tichingo tarisira kuti zvinhu mukati menyika yedu zvichatanga kufaya. We don't know about vanhu vari kunze. They can only get kana vachinge vauya. So we encourage vanhu vese vari kudiaspora kuti dzokai kuba. Zvinhu zvichatanga kufaya from next week. Dzokai mese takakugadzirirai kudo. Tinenge tichipa yoyo cheese ne peanut butter dovi nezvimwe zvatichakuziisai pamberi. Ndatenda.